Rekedzaiti iende mu shoko ra Mwari kubhuku ya mabasa avapostori. Mabasa avapostori chapter 16 verse ya 16 kusvika pa verse ya 21. Mabasa avapostori. Notenda vazhinji tinawo maBibles asi zvino tagara pasingaoneke, saka toteerera uno kana shoko richinge rakuverengwa. Mabasa avapostori chapter 16 verse ya 16. Rekedza titeerere kana shoko raMwari rakuverengwa. Tichaverenga pa verse ya 16. Zvino takati chichipinda panzvimbo yokunyengetera, tikasongana nomumwe musikana waiva nomweya wokuuka, waiwanira vatenzi vake mari zhinji nokuuka kwake. Iye akatevera Pauro nesu, akadanidzira achiti, vanhu ava varanda vaMwari wokumusoro-soro, vanokuparidzirai nzira yokuponeswa nayo. Akaita izvozvo mazuva mazhinji. Zvino Pauro akafa neshungu, akatendeuka akati kumweya, ndinokurayira muzita raJesu Kristu kuti ubude kwaari. Ukabuda nenguva iyeyo. Zvino vatenzi vake vakati vachiona kuti tariro yokufumiswa kwavo yaenda, vakabata Pauro naSirasi vakavakakatira kudare pamberi pavabati. Ukanzwa chirungu changoti hii, pakutaurwa munhu wechirume. Pakangonzi shi, pakutaurwa munhu we. Asi chandivhundutsa pano, parayirwa mweya wakaipa kuti ubude mumwanasikana. Rechirungu roti and he came out of here. Ipapa kusina mweya wechirume kana mweya wechikadzi. Saka ndoda kuti unyasoteereresa nekuti manherano paita nyaya. Ndisati ndatanga kutsanangura zvingade kutsanangurwa, zvakanaka timbopa Jesu chipo chokuombera manherano. Pana nhau yakaitika. Pauro naSirasi vasanangurwa nemweya kuti vashumire evhangeri. Yakakwana nguva yavakapinda mune rimwe guta rinonzi Filipai. Chiitiko chanyorwa pano chine kwachakaitikira muguta reFilipai. Asi kusvika kwavakaita muguta iri, vakaita rombo rakanaka rimwe ramazuva. Vanonzi vakasvika nepachikova, ndokunowana paine vakadzi vakanga varipo, vakanga vari mubhizinesi ramachira, vaitenga machira vachidhaya. Mumwe wacho wainzi Lydia, waibva kunyika yeTiatira. Bhaibheri rati nekuti iye wainamata Mwari. Asi mushure mekunzwa mashoko nemharidzo yaPauro, Bhaibheri rati zvino Mwari wakazarura mwoyo wake akatendeuka. Wambonzi anga achinamata, asi mushure meivhangeri Mwari wazarura mwoyo ndokuzotendeuka.
zoreva kuti kunamata kunogona kutonamatwa naasinganamati. Nguva dzese kana njodzi yakuitika chero ndege kanzi yakudonha, inosara yarova pasi, munhu wese arimo atomboisa munamato. Asi haazi munamati. Hallelujah. Zoreva kuti tinotori kare nevanamati vasati vava vanamati. Ndobva mukadzi watendeuka anoti kuna Pauro, kana maonawo kuti zvechokwadi ndatendeuka, kopindawo kamumba mangu, handeitonodya kumba kwangu. Vana Pauro vakati, zvaachiri mutsva tikaramba angahedhuke, handeitonodya kumba kwomukadzi. Ndobva vaenda naye kumba. Asi nguva yemunamato yakati yakwana, vana Pauro nana Silas vakasumuka patafura. Vakati, mukadzi takushumirawo, asi regedza timbononamata. Pataimi yeparwendo rwokuenda kunonamata, ndo pane chiitiko chaverengwa pano. Zvino takati imwe nguva tichibuda kuenda kunonamata, ndokubva tasangana nemumwe musikana wakanga akagarwa nemweya wanzi mweya wokuuka. Waiwanira vatenzi vake mari zhinji nemweya wokuuka. Vanhu vaiuya vakuda kuziya ramangwana. Mukadzi uyu waita saanoprofita, saanopiwa zviga nekundiso, uchiita semweya waMwari. Vanoprofitwa vacho dzokono vakanga vavharwa meso zvichida nezvaipfekwa panguva dzokushandira. Hakuna akaziva kuti mweya uyu unobva kunani, nekuti vanhu vasina kukura muzvinhu zvemweya havanzwisise kuti aziva ramangwana haazi Mwari bedzi, nemweya china inozvigona. Vanhu ndokuuya iko kuzowanira vatenzi mari uku. Zoreva kuti vanhu vaitozobhadhara vagutsikana wena. Pano ndanhongwa nemutupo nezita, negore rakaroorwa amai vake. Guta rese rikatemana musoro kuti mwanasikana anoshandiswa. Yakaramba iri tsika, ende vanhu vachiyamurika muguta iroro. Mweya uyu chawakaipira ndechichi. Vana Pauro vakupfuura, ndopa wakazodzoka oda kuuka nezviri muvanhu vaMwari zvese. Ipapo kana wanga wada zvekushandira apa ndopa wairasa. Mweya wakuda kuhakira uyu unokonzera basa kuvharwa. Ndokubva watanga kudedzera chimhanya pamberi pavanhu vaMwari zvikanzi vari kuuya vanhu vaMwari vanzwei, vanokuparidzirai vhangeri yeruponeso. Iye kutozvibvisa muruponeso kuti isu takapedzwa nesu kare isu. Vainga imi vese vane mweya werudzi rworwuru havatende kuti ndo vanoda rubatsiro. Tine vanhu vakapinzwa basa naSatani pachezvake rekutoshandira ivo vanga vachada kutobhutanga vashandirwa ivo. Vatutana namatambudziko nezvinorema zvevamwe, ivo vachakaremerwa nezvekumisha yavo.
Zvino mweyawo ndoda kuti ndifumure. Hakuna kumwe kwauri kutonga zvine simba kupfuura muchitungwiza. Mweya yemakombo nemweya yematombo. Ndoda kukutsanangurira chakavanzika pamusoro peshoko raMwari. Mukadzi uyu, mwanasikana uyu, chinorwadza ndechichi. Bhaibheri rati waiwanira vatenzi vake mari, asina chipo chekuuka ndiye aidya mari yokuuka. Maiwe, chechi munoziva here imimi kuti language iri kubuda pamusikana uyu ilanguage yekuchechi chaiyo. Anotoziva kurespekta kuti vari kuparidza vanhu vaMwari, ende nekuziva kuti vhangeri yavo ndeyeruponeso. This is a religious demon. Demoni rakadzidza zvinhu zvechinamato. Ndora unonzwa rakagara mumwe mukadzi anonzi mukadzi weSamaria. Unonzwa achiti madzibaba edu ainamata pagomo iro. Iko kuzoziva gomo rainamatirwa nemadzibaba makagoenda korinhimi. Rinoziva zvinoita, asi iro kuzoita ndo pane nyaya. Munomboziva kuti here vanhu takanyangirwa. Ndakaparidza pane imwe nzvimbo muguta rekwedu, ndokubva zvanzi panotaitirwa zvakanaka nekuti sabhuku veguta rino havana kukunda kuzouya, asi mwana wavo ari pano. Saka tichamupa mukana kuti amboona maviri matatu okuti ataure. Iniwo manje nokuona misoro yawanda, ndikati handirambe. Pakatodaiswa apa. Ipapo yakanga iri svondo, church, inotori navakuru vakakokwa, vanotyisa vakuru vezvemweya. Ndobva ndasumuka ndakagarwawo naJesu akagara Pauro. Handina kuverengesa imwe vhesi, ndakaverengesa yakanga yaverengwa naakatanga kuparidza. Ndikati dzokorodzai vhesi yamaverengera baba vabva pana. Ndokubva yaverengwa. Zvino vakanga vaine tsika yekuti kana mushumira achishumira, waingonzwa uri pakati katsenurwa karwiyo. Ine ndokubva ndakumbira ndikati ndokubva ndavaudza zvakamboitika pane imwe nzvimbo, ndikati ndakambodedzwa kunoparidza pane imwe nzvimbo. Saka ndaiwanzoti kana ndakuparidza zvavaroyi, muroyi ndiye aitsenura kambo kuti nyaya isarire panzira. Ndikabata zvevanofeva, chifeve ndo chaidini. Saka panapa ndaakuzoparidza mukanzwa atsenura karwiyo. Ndo first suspect iyoyo. Ndakaparidza 1 hour hakuna akakadena. Ndapedza kuparidza ndikati ndakuda kudedza simba raMwari wangu. Ndiri kuda vese vakuru vezvemweya nevanoprofita nevanoratidzwa muuye muite line up kuno. Hakuna akabvuma kuuya. Ndikati zvinokuramba ndipo panofira nyaya. Ndakuda kudedza Mwari wangu muri ikoko. Mwana wamai pakadyorerwa magemenzi namagiroriya. Madhimoni achibuda pavakuru vezvemweya. Ndoda kukuratidza kuti kuna dhimoni rakanyangira vanhu rekuuka risina kubva kuna Mwari. Mufundisi muri kuzvitora kupi? Nekuti karapirwo kataitwa kun'anga
kuitwa nemudzi chechi. Ng'anga dzaida mazai neuchi nemvura yemumango. Kuchechi kwatakauya ndose mulist yatiri kupiwa futi. Nyamba Jesu wadu akati nezita raJesu muchaburitsa mweya yakaipa. Hallelujah. Jamari ndakaona mamwe madhara achizama kumira nemiti so. Ndikati nyasobatisisa ndakudedza Mwari wangu. Uchaona ichiitwa naMwari pamusanganepo panapa. Isu hatina kurusedi kana chechi yemazwi. Kungotaura nokunakidza vanhu. Uchamuona Mwari wedu zvaanoita. Hallelujah. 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 Amen oye. Paulo achinzwa mazwi emusikana uyu. Mazwi anga akanaka. Nekuti ane kusapota basa raMwari mukati. Iko kutozombonzi vanhu vaMwari. Dai uriwe ndopa waitomiisa ruva kakuti tawana Asha. Forana wedu anotizivisa. Vaudze vanava kuti tiri vazodziwa. Musikana hana kutaura izwi rokutuka Mwari. Bati mumazwi akanaka vanofamba mumweya vakanzwa. Kuti museri mevoisi romune mweya wakaipa. Bhaibheri ndoparati zvino wakazviita mazuva mazhinji. Paulo ndokubva wafa neshungu. Zviri kuitwa muchitungwiza hazvina kutanga nhasi. Zvatoita mazuva nemwedzi nezvimakore. Zvakonzera kuti varume navakadzi vari pano vatsve moyo. Tigotanga kurusedi sati yarongeka zvakadai. Pane zvinofanira kukurumbidzirwa nguva isati yapera. Paulo unonzi wakatendeukira musikana. Ndokubva warayira mweya wakaipa nezita raJesu. Waridzwa zita radomwa pano? Aha. Iroro kana ukapinda mu AFM yedu yatiri inoi, ukanzwa risingataurwe buda. Nekuti rikangonyararwa ndiro zita raiye muridzi wedenga rinodikanwa. Wakarayira mweya wetsvina nezita raJesu. Rechirungu ndoparati and he came out of here. Zoreva kuti musikana uyu kunyangwe angari musikana asi maari makapinda dhimoni rechirume. Hakuna dhimoni romukadzi, hakuna remurume, asi dhimoni rikapinda mumunhu. Kune anospecialize kuvarume, kune anospecialize kuvanhukadzi. But dhimoni ringangodaro rakadzingwa pane vamwe baba vakatendeuka, ndokubva rashayiwa accommodation, ndokuzonopinda pamwanasikana. But danger iripo ndeiyi. Taita musikana wakapfeka dress akapenda muromo, but maari mine mweya wechirume, ane hasha dzechirume, anomisidzana navanhu vakuru somurume. Iwoyo mweya manje oyoyo ndo wasakati uye pano. Nekuti tina hanzvadzi dzedu vanetseka kuwana chero anoti ndakudawo kuroora, asi kupfimbwa wapfidza. But anobhadhara mari ndiyazodi. Chiri kuitika chii? Patime
kufamba na mukoma wake. Mauri mune mweya womurume. Mai we. Crusade chipera. Matirorerwa tete. Aiwe ndo waende. Hallelujah. Chinorwadza ndechichi. Musikana uyo wanzi neBhaibheri wanga ari muranda. Asi mari yese yaibata iye chake kuuka. Baba ndiri kuona pane mweya worufu wasumuka. Munofanira kutora mazuva akati muende kumativi mana. Zikasadaro panotori nezviga zviripo. Wozoona haikona kutaura mwana womunhu waitiswa nezvimwe zvekuti unoshaya kuti vakomana munhu akadzidza ero. Bati pakuzonobhadharwa kwedzimari vatenzi ndo pavaipinda. Ndiye akanga ari saomwe. Iye wacho aiuka hana dhirezi raakatengerwa. Hana motokari yaakatengerwa yebasa. Bati waingouka mari kana yauya yaidyiwa nemumbwe. Ipapo manje ndo panoda kuti unyazonditeereresa. Tine vanhu vari pamusangano pano. Vamwe vakagara, vamwe vakamira, vamwe varambira mudzimba. Vane mweya iri kuopareta iri pavari. Zviri kubenefita hama dzavo. Nekuti kana uine hama yakanoromba ikatora chikwambo, yakatoudzwa kunzi chikwambo chinorarama neropa rehama. Saka chakazomupa simba rekuti aiwa ndochida hunzai, akatanga atofunga iwe kuti uriko. Zvikuru sei nekuti wakaoma musoro kunamata hudi. Saka wakapinda pa list yake yokumuraramisira chikwambo. Unoziva kuti kune hama dziri kurarama nokuda kwako. Vangani vari panapa vari kunyazotenda kuti mweya wakaipa uri mandiri uri kundibhadhara. Tine vakawanda vari pano vakagarwa nemweya yetsvina. But vangani vabva kumba vadya zvavanoda. Uri kuona bhizinesi rakapindwa naSatani. Wakakanda mweya yake muvanhu kuti iye wacho ndiye ameke. Vacho vakagarwa nemweya yetsvina varombo vakupedzisira. Ima vakomana igatimbotaurira panapa timboona. Kana paine mukana wokuti mwana womusikana anopindwa nedhimoni rechirume, zoreva kuti tine vanakomana vane mikana futi yokupindwa nedhimoni rechisikana. Vana amai vedu vatinenge tatuma kumasaluni kuti kurumbidzai kudzoka takuda kuenda kuchechi. Unoona time dzapera variko na amai. Ndamira ndaneta unonzwa makawanda vanhu. Kunopinda kudai muzere zvikomana zviri mumadhiraya. Mwana mukomana bati maari makapinda mweya womusikana. Wandinzwa chechi. Iwoyo mweya ndo wakakonzera kuti vatumwa vachiburuka muSodhomu, varume veguta vese vakauya kuda kuzobata varume biyavo. Ivo vari varume bati vakauya kuzobata vamwe varume. Zvikanzi Roti, buritsa vaenzi vari mumba mako tivazive. Akanga ari mahomosexual ivaya. Zvekuda kubata chibharo nengirozi dzese.
magara mushe manje muchitungwiza handiti. Ukaona zvasvika apa ziva kuti sadza rakukunda mwana wamai. Ngirozi yabva kudenga. Zvikanzi naroti aiwa warumerekedza yakudaro ndokupai vana vangu vasikana zvikanzi hatidi zvasikana izvo. Chiri kuramba mweya iri mavari yechisikana saka haidiwa vasikana. Weza agarwa nemweya wehungochani maari maita mweya wechisikana. Muri kunizwa here chechi? Maiwe. Tiri kuenda kupi neupenyu huno? Tine mweya yakasenerera ikanyangira ikahwandira kusvikira tabatirwa vana amai vedu vakarara vasingazive. Unongouya mweya wakaipa wopinda, anomuka ari mafashama akazara sekakova, haataure nemunhu, akamhoreswa haadini haadaire. Kwaari kuiginova vanhu akananga kuchechi, nekuti mweya wacho haurambidza vanhu kuenda kupi? Kuchechi. Ndopepa unoti kana muri mumba unonzwa mai vakubhecha kuna baba kuti hamundizive. Ipapa wane 30 years varoorana, imba yazara nevana. Hamundizive. Ichokwadi baba hamumuzive. Chakuzviintrodusa ichi ndo mweya wakavanzika wakanga uri maari. Hallelujah. Vasikana nditeererese. Nyika ino yaipa. Haazi wese anoti I love you ari kurevesa. 1 out of 99 ndiye ari kurevesa. Ukaita zvokutamba rimwe zuva ndakanetseka ndiri kumunda kwedu kwaMuzarabani. Zuva iroro ndinanga ndine juti rekubika, vamwe vari mumunda. Ndokubva ndabika ndakanga fry dzangu ndapedza. Vanhu vadya vapedza, ndakuti rege ndiende patirakita ndonorima. Ndakasonwa nenyuchi zvandisina kumboona. Ndikaburuka ndikanotenderera makwenzi ndikadzoka dzikangoti neni. Hapana yaindiruma asi dzaindinetsa. Kusvika ndasiya tirakita ichitinhira naye baba chii. Thank God baba vakakurumbidza kuziva. Zvikanzi mwanangu watamba nekari pawanga uchibika enda unogeza maoko. Pandakageza maoko hakuna nyuchi yakazonditevera. Sisi regai kufamba makasumudza minwe muchifunga kuti kusonwa nevakomana kudiwa. Shasha dzine zvadziri kutaimira izvo. Hallelujah. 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 Tiri kuda kuti Mwari mutsire vakomana vanodada nesimba raMwari. Zvimwe zvese izvi kana misikanzwa yamungataura kunzi misikanzwa. Bvunzai vadzimai vangu vakapiwa nhoroondo yedu nevabereki vangu. Hamuri kuti misikanzwa yamuri kuita ndo vaning'ina vayo. Isitaita madzikoma emisikanzwa. Hauna chaunombotitaurira. Kuwaste time. Takapinda kumwe kwausingazive.
Ene misikanzwa yedu taiita mari yacho iripo kwete kukumbira kwete mubereki. Misikanzwa inoitwa nemari yani yako. But nditeerere zvakanaka. Tina Mwari unoita minana kana ada munhu. Evese vari kuona vari panapa. Nevanga vachiimba nevari kugadzira zvavari kugadzira nevatungamiri vari pana. Mumwe nemumwe akabva munetwe kwake. Kune dzimwe nhoroondo dzekuti kana ikanzi bhaa panapa, macheya anosara asina vanhu. But vakawanirwa nyasha. Chinorwadza ndechichi nditeerere. Iye Mwari wagamuchirwa naLydia ane business. Ndiye ari kudadirwa nemusikana nemweya wetsvina. Asina chaari kuwana. Udamboziva kuti Jesu uyu ane vamwe vane ndege dzavo vari kumunamata. But wapfidza nakeike inazupuka haasi kuda kuuya kuzonamata. Mwari ngaatibatsire. Uyu unokarenge mweya bedzi. Vakomana kana ukatarisa rimwe zuva ndichibva pambapo ndichipfuura nepapo ndichienda kwamakoni. Ndakatarisa twana twechikoro. Tuchibva kuchikoro. Turi tutu. Tumwe twacho tuchiri kunhuhwa manapuketi. Twaunoti kana kuwacha chekana kugeza akatumwa here naamai aka. Kato negomana riri kusenerera ripa. Ipapo richitonzwa kuti ndakatodini? Toda kuisa pakicheni. Kicheni yaamai vako here kana kuti yako? Hallelujah. Mwari ngaatibatsire. Mweya wokudiwa wamuka munyika medu. Vanhu vane nzara yekutsvaga kuti ndiani wangandide vachisiya Jesu akavafira. Hallelujah. Ipapo ndipo paunoti kana ukavheneka nemota so, unaona mwana womunhu achiita kuyererana nemalaitsi emota, kuhwanda kuseri kwegomana, ndoda kana rareba seni, kanenge kachimonyoroka kachipendera nekuseri kachitiza chi. Ipapo ari kunzwa kudhisturbwa kwazvo kuti vanhu vese vavengi. Dai munyika musina vanhu tichinyasodanana pasina andidisturba. Asikana vanasisi rudo rwamunodada narwo dzimba dzese kuzara kwadzakaita I love you yoyi. Iwoyo ndo mutauro wakatanga kare wasakara. Zvichiri kutokuvhundutsa kuridzirwa muridzo. Mbuya yako isisina kana zino mukanwa ina akahwandira akaridzira muridzo. Zvichishamisira. Hapana rudo rwunyowani rwamuchatanga muchitungwiza muno. Kana kuvhara nabedzu. Hallelujah. Rekedzani kutaurira kusenza kunoita mweya wacho. Kana wapinda mauri. Unoziva here kuti kana muroyi akabva kwamutoko nhasi kupinda muchitungwiza, kana akunoroya nhasi usiku haende ega, achisvika right now so ari kuburuka pambari namabhegi ake, asi 2 o'clock paachamuka already anenge ane shamwari.
mweya adzinetse nekuti hauzvitsvagire. Mweya yetsvina iri mauri ndio inokutsvagira shamwari. Saka mauri kana mine mweya wechipfambi hauite vakomana wokutsvaga. Chero wakapfeka madhirezi marefu vanongokusona. Nekuti iwe unenge ugere zvako zvakanaka, une mifungo yakanaka, asi mweya yacho inokutsvagira vanenge vanokuda nyamba mweya. Haleluya. Uchaona kuti tikakudzingira dhimoni rako vazhinji vacho vachakuramba. Haleluya. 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 Rozenda kambotarisa. Rombo rakanaka ndekuno. Tichibva kutauni uko tichiuya kuno kuchitungwiza. Ndakaona pane varume vane murwi wemanwiwa pakona mabvembe mavisi. Munovaziva? Amene kuti inguva yacho here kana kuti vari kuaona kupandizive kana kuti ndonga ndeye irrigation. Vanoita rimwe ravanocheka voisa muplastic robva rataridzwa kurodhi rakatsigirwa nechidhina. Zvekuti chero mota iri mu130 ukaritarisa bedziso unoona waisa mahazards. Wakasonwa nemagonyeti uri pakati, unomanikidza bedzi kubuda kuti udini? Woti vakomana mavisi enyanonaka here? Unonzwa vakuti aya ukaregedza aya unafutira uchadya. Ukaramba wakuita nharaunda kuti aiwa tikangokutaura zvisipwe vomba vavhura voti ingodanzura imbichana mudye. Ndopa unoona munhu anobva ati fesheni nechigunwe rokandwa mukanwa kudai. Ukaona akuburitsa chikwama chake ziva kuti zvadini? Wanakirwa muchinda. But kana abhadhara mari yake uchaona akuenda kustaki yemavisi. Achatenga raaraidza iri. Wakunotsvaga mamwe ari fresh. Vakomana vako vari kutamba newava. Uri kunetswa ranzadzi yangu. Pane vamwe vari muchitungwiza vanoroorwa, but pane vamwe vedisplay vari kudzidzira magandanga. Wanetswa here chechi? Kana akatamba newe, kana akaita madiro, kana akutsvaga mukadzi anonotsvaga vamwe vakaunganidzwa vasina akambobata. Unonzwa achita ini ndoda mhandara iyi. Tiri kuda kuti mweya uri mumwanasikana ubuditswe, hanzvadzi yedu ifambe zvakanaka iyi. Muri kunetswa here chechi? Mweya kana ukagara mumunhu hazvina basa kuti ndibaba. Baba pamba vanopikisa mhuri yavo jeri. Baba pane zvese zvavakavimbisa panguva dzerudo, handichakutengera zvakati, chakupfekedza zvakati, uchadya zvakati. Hakuna kana wani chakambopinda mumba imomo. Kusvikira pakuti kunotori nevamwe varume vanotokonorera mukadzi kuti waenderei kuchechi. Nyamba kuno kuri kuuya mukadzi wako ndokwatinomudza kuti aiwa ingoshinga usabude mumba. Ndokwaunomurambidza. Iko kuve baba kwacho futi haugone kuchengeta mukadzi, haugone. Nyika yedu ngaisunungurwe. Dai uri muma uchitonyengetedza kuti asikana endai, nekuti kuno ndokwatinovadzidzisa unonzi hunhu.
Mandinzwa chechi. Chitungwiza time yakwana yekuti vanhu vauye kuna Mwari. Aika. Satani uyu ane mweya yakaita zvekuisa munhu akaziva kuti ndikavatuma vasina mweya havaende kunonyasoita. Vanodzoka vovhunduka edzi nezvimwe zvakauya nezvirwere. Zvino ngavabatsirwe nemweya yakaipa. Varegedze kutya. Ndo paunoti kana ukamisa musikana unomisa, unotrasta ziso rako zvekuti unogona kutomutesta blood kuti uyu haana uyu. Nekuti mumwe akada kutanga asimbiswa nayo unozvishaya. Haumbofa wakaziva kusvikira wabvisirwa mweya uyu. Mwanasikana wakagarwa nemweya wokuuka, akatanga kusevenzera vatenzi vake. Zvawaita mbiri uchibhiga bigas. Une mubhadharo here? But kuna ari kubenefita nokuda kwemweya wetsvina wakapinda mauri anonzi Satani. Life yauri kuita muchitungwizai haina kumbosiyana nelife yechikorobho. Parasikira dhiringi, parutsirwa nemwana, parasirwa mvura, chinongonzi chikorobho. Manya nechikorobho. Paita tsvina ndo panonzi ngachidedzwe. But kana veranda rapenya chinonzi kuseri kwedhopu. Muyenzi wese anouya anoyachisheka yenzi, mai makapenga. Hakuna anombotoko chikorobho chiri kupi. Iwo unongorangarirwa kana pane zveutsvina bedzi. Satani kana apedza newe anokukanda kuseri kwedhopu. Pane vanotobhigwa ipapo napo kudza ashamwari kwangu akapenga kuchipati ichocho. Ndakakudemba sopa kurohwa vanhu ndikati dai anga ari panapo. Iwo tonzwa kunzwa musana kubuda. Nyamba vari kuti ndiwo wakapindwa nemweya wetsvina usingagone kuzvidzora panomuka misindo. Muri kundinzwa chechi? Ini ndakanganira shamwari dzangu, ndakandisira mwe musikanzwa yese yakapusa. Yatinonenetwa nevamwe. Usikora kinetsana nevana vevanhu, vana zvatori kunetsana toto. Sio. Iyo ndiye vana vadiki vanisikanzwa. Isitangati neyedu yataita. Time yandakati ndakuda kutendeuka. Unoziva kuti ndakazvarwa ini baba vangu vamuvhangerikari, vamuparidzi, vice chairman muchechi. Asi kuzvarwa naanonamata zvireve kuti newo hakunamata. Wadinzwa chechi? Ehe. Unonzwa vanhu vakawanda vari panapa, handibude chechi yangu nekuti ndoma ndakazvarirwa. But chipatara ari kuenda chisina kumboenda amai vake. Chingwa ari kudya chisina kumbodyiwa naamai vake. Kuchikoro ari kuenda chisina kumboendwa nomubereki wake. Asi chechi ndo anonzwa kuti handichinje nekuti ndiye mubereki. Religious demon. Kwedu kumusha taiti kana takuda kuziva mbudzi, baba vaiti hande kuda ngavakomana torai zvigero. Tobata kake vaitanga vatora 1. Zonzi tinocheka so. Konzi kuchema. Konzi mocheka futi so. Poita kavhipa nzeve panapa kana kamwena. Zonzi kamwena kamuri kuonaka. Ndo kanozosa katizive makwai edu. Saka makwai edu aizoti kana akasangana nemamakwai evamwe, taingomhanya kutsvaga nzeve.
Kakachimongo choga nzeve ugadzika pasi akazibana wabata kamwe choga nzeve. Hautarise zvimwe asi chi nzeve munoziya nemaki. But kana iyo yakaborwa nzeve yakuzvara mwana aizvara akaborwa. Munotobata futi modini mobora futi. Saka izvo zvekuti vabereki vako vanonamata, hakuna mubereki anonamata anozvara chinonamata. Chinotoda kubatwawo futi. Chotonamatiswa patsva. Ndakanga ndine muvhangeri wainamata naamai vainamata, asi ndanga ndiri mukuru wemusikanzwa. Hakuna zvainoitwa ndisina kudeedzwa. Zuva rakaparidzwa naamukwaira vakashaya AFM munomu. Ndakaenda paaltar ko pavanotendeuka. Zvikashamisa vamwe kuti komwana muvhangeri. Genga rangu randanga ndakamira naro rakasara richiseka. Vakandinakirwa. Ndikanomira ndikasumudza maoko angu. Vazhinji vakafunga kuti ndofunga amene yekuMalawi yaaputa. Zvichinakidza ende vachiseka. Takudzokera kumba yanga iri nyaya. Ndiri pamberi ndakabata bhaibheri rangu vachiseka vakomana kubuda musodzi. Hanzi nazo vandipedza. Nyamba havana kuziva kuti ndo pane turnaround yangu. Pane vese ivavo handina one wandiri kuziva kuti right now ari kupi. Hakuna ari kuraramira muHararewo. Izvozvo zvaivadaro ndo zvakavatakura zvikanovakanda kwakitsi yatota. Ende hakuna akaropafadzwa chero pamari kupfuura ini. But zvakabva padecision yekuti ndakuda kunamata genga rangu richiseka. Nyamba pandakati Jesu pindai mandiri, Jesu anobva ati pitikiti nemari. Hallelujah. Ndiri kuda vasikana navakomana vanamai nanababa vanoti ndaramba kugarwa nemweya wakaipa. Hallelujah. Amen oye. Satani wakaipa kana wakagarwa nemweya watsvina uone zviri right. Pane mumwe murungu akanga aine purazi rake nemadhongi. Ndokubva aita kamwe kadhongi kaisema ende kaisarudza. Kanga kasingadye zvese. Kaingoda hwegirini bedzi uswa. Akatanga achikaisa mugadheni kakudya muriwo. Kuti zvinondoita sei zvakanoda zvinhu zvegirini. Kakutoitirwa irrigation. Kuti kapote kachidya zvei. Ndokuona kuti ndakutobuda mubhajeti nokuda kwedhongi 1, mamwe ese achingodya. Paakafamba rwendo akanoadvhaiswa nevakamuadvhaisa ndokubva adzoka. Ndokubva auya nemashedzi egirini vaakapfekedza. Hakuna kana shizha rakadonha kana chii chakasara. Hallelujah. Ukaona mweya watsvina wakuputira, zvaunofunga kuti wakachenjera wakadzidza uri kutamba iwe. Kutamba uko. Satani anokuitisa chimwe chivi chisina kubvira chakaitwa chero nechemberi isina kumbodzidza. Chinotanga newe wakasvika form 4. Ndo zvinokonzera kuti mese kumba kwenyu. Iye akamitisa tete, anogona kudzokera iwe futi. Mbuya vakamitiswa, mai vakamitiswa, iwe futi unongodini futi, unongomitiswa. Hakuna kana wana ari kumbongwara, muri kupedzwa dhemu rese nechirauro chimwe chete. Kwaishayikwa wera akangwara. Anoti Mwari ndiburitsirewo mweya wakaipa uri mandiri.
ndiregedze kuwanira atenzi vangu mari. Pauro paakadzinga mweya wetsvina, zvinonzi vatenzi vake vakati vachiona kuti tariro yepfuma hapasisina. Gore rino pamusangano uno pakurusedhi ino pane hama dzako dzichatsamwa nekuti dzichabvisa mweya yezvikwambo iri mauri, nekuti vairarama newe nekuchengeteka nokuda kwako. Chizviziva kuti kusunungurwa kwako kune imwe hama isingafari. Mweya wakaipa ndokubva wabuda mumusikana. Mweya wakaipa wabuda mumusikana, haana kugona kuzoprofita kana kuona ramangwana. Akomana, Mwari ngaatibatsire. Ukafamba makomo namasango okuno kuchitungwiza, ndopa unoona kuti vana vevanhu vari kutsvaga rubatsiro nometa ndisatani. Ati uyaindi kubatsirei? Chaanoda chii? Rubatsiro. Nyamba Satani haana chipo chemahara. Manizwa? Pane imwe hama yakaenda kung'anga zvikanzi mukoma wangu ari kundiinga pamba usiku, handisi kurara namukoma wangu anoroya. Kuchingosviba bedza atouya, zvikanzi neng'anga wamuzukuru hazvinetse. Ndokubva apiwa dengu remvura. Apiwa dengu remvura, ndokubva apiwa nekademba kanga kaoma kari mudengu remvura. Zvikanzi kana usvika pamba wotenderera imba uchichururudza mvura iyoyi. Ndokubva asvika, ndokubva manheru akutenderera yadhi yakachidira mvura. Mukoma paakauya akasvikaona paine dhemu, paine rukova rwakanga rune mvura yaimhanya ichitenderera nedirection yakafamba nayo muneng'ina. Kuti azame kupinda kudai so, makanga muine hove huru yaipenga. Kuti apinde kwakasvika pakuedza achitadza kupinda. Ndokubva mukoma waenda kung'anga imwe chete iyoyo. Ndokubva anonzi muzukuru hazvinetse, ndokubva apiwa chirauro. Litarara zvakanaka, inonzi ng'anga ndiye muroyi. Munozviziva here imimi vanhu vari panapa? Ukada kunodhiga information zvakanaka, munoziva here kuti kunotori nedzimwe chechi dzavasingatende kuti mweya wetsvina unodzingwa, unonzi unochenurwa wochiva wakanaka. Vanotokuudza kuti hakuna anoprofita iye asina kumbenge ari ng'anga kana kumbenge aine mweya wakaipa. Ndichikutaurira so, vazhinji venyu munokurumidza kumhanyisa pfungwa kuti hakana kuda kungoshora. Uchaona madhimoni zvese pano. Ndopa uchanyarara, dzidzo yese ichabuda kuti wozonyasoona kuti hakuzi kutaura bedzi. Tiri kutaura zvauchaona nemeso ako. Hatimbofa takati mweya wekuprofita buda, tinoti mweya wetsvina chibuda. Simba raMwari rinogona kufamba zvekuti nekufenzi kwesoko nevari kurodhuko vanodonha nemadhimoni uko. Hakuna ambokusha kana mvura kana kumwaya uchi nezita raJesu. Hatina Mwari unotya vanhu zvekuya akaita chamnyurududu mubhodhoro. Wedu kana akubata anobata ferere ferere. Hallelujah.
tibatsirei. Ndopatakanyangirwa gore rino. Satani wakaziva kuti zvechechi ndo zvamunoda. Ndokubva anokugarirai ku AFM ikoko. Vaisa mufundisi anonzi Makandiwa. Anenge ane mweya waMwari. Anenge anoona nokushandira. Nyamba maari mune mweya wokuuka. Muzodziwa wenyu kana akanamatirwa uyu. Hallelujah. Ini ndakuda Mwari. Wongu ndinotenda kuti vaprofita variko kecheremo munomu. Maparidzira ndiri kuita ndakusakadza ndakupedza. Muno varimo vaprofita. But ndaprofitwa ndine dzimwe nguva dzandinombotiwo but Mwari. Azvo zvamunongosvitsira nyaya dzangu kumaraini. Ko ini nemi takambopesana chii? Munondida zvekunosvitsa nhau dzangu nedzemumba kune vamwe varume vanodya sadza seni. Ko ini nemi takapesanei zvamusingataurawo neni. Hallelujah. Zvino manheru anhasi ndatopedza kuparidza. Tinenge tichisumudza futi. Mangwana tiri pano. But vamwe venyu vari panapa mangwana munenge musipo. Vhangeri yakadai haizive kuti mangwana ndodzoka ndimbonzwa futi. Vazhinji vari panapa muna kuziva kuti masvika sei pano. Wanga usina pfungwa dzekuuya pano. But chakuunza pano chinenge chakuziva madhetsi ako kuti apera ekuve panyika. Uregedze kuchirongera ramangwana rausati wamuka. Itoti Mwari, Jesu akadai ndio wandiri kuda. Vese varume vari panapa vangaite mapenzi shuwa. Azviti. Vakatarisa vakaisa chinechi. Kuna namai vakatsvinda. Vakapfeka. Nana sekuru nana mbuya. Vakurira mukunamata Mwari nokutya Mwari. Avabatike kumesuka. Ukaona vachemberera mukudai sovane zvavakaona. Zvinoitika na Jesu. Wega usina munhu ambokuudza. Imbocheka kuti kuye kwamunoungana muchiputa mbanje. Wakamboverengera kuti kune mota ngani dzinenge dzakapakwa. Zvisina basa kana nevhe anambotaura vhesi. Ndiri kutaura kuti ungofunga bedzi. Ungoona klasi yamuri. Kwacho kwamunenge muchibhigana. Kune ngani dzinenge dziriko mota. Why not kubuda muchikwata chakadaro? Uye kuchikwata chakaita sechichichi. Ndichakunamatira kuti usunungurwe. Asi chikuru harizi piritsi but ndi doctor. Tine vanhu vakawanda vanoda mushonga asi chiremba vamude. Tipe mushonga besi tidzokere. Ukati vanorwara uyai vese nevari kunzoko anokwira fenzi kuuya. But ukati anda kutendeuka. Doctor vacho kuti vamutakure kuenda naye kumba havadi asi mapiritsi ake. Nyamba tikakuti tora Jesu wakunogara nesejari mumba mako. Hallelujah. Panapa ndiri kunzwa kuti ndina hanzvadzi dzangu nevaning'ina vangu nemadzikoma angu vari kutonzwa kuti mufundisi izvo makungotaura indapera kudhara ndakuda zvokunamata. Chii chimwe chawasarirwa nacho kuti uite chaungadzokerere nhasi usina kutendeuka? Mwana waamai Mwari wakurangarira. Crusade ino yaitirwa iwe. Ndoda kuti wakagara ende wakamira pawakamira chero uri kunze. Ndoda kungokunamatira munamato mupfupi pfupi.
wauchaona kuti aika heya ndo zvazvinoita kutendeuka. Uchabva pano wachisikwa chitsva, zvivi zvese zvawakaita zvimwe zvaunofunga kuti vakomana zvikabatwa, unobva pana pawaregererwa. Usambochiona kukura kana kuuraya kwawakaita. As long as chiri chivi chakaitwa newe, pauchasumudza maoko ako, Jesu ari kuzokuregerera. Zvakanaka kereke yose tingotsikitsira misoro yedu. Tasvika panguva yakanaka yanga yakamirirwa nehama dzedu. Ndokuda kungoti chero uri kwauri ikoko, kana uripo uri kuti mufundisi ndoda kutendeuka ini, ndakuda kugamuchirawo Jesu, ndatozorealize kuti yazvinyadzise naye. Munotodada naye Mwari kudaro naye. Heya kunamata kuri pachena, zvekutobuda panze zvamaita izvi. Aiwa ndakudawo zvakunamata. Hatisi kukudedza kuchechi, toda kuti uye kuna Mwari wako. Vhangeri yese haisi kubatsira ini, iri kubatsira iwe. Kana uripo wakadaro zvakanaka, wakagara pawakagara, chero wakamira, unongosumudza ruoko rwako kuti ndikuone, ndingonamata kuti Mwari akuitire zvakanaka. Uri kuti mufundisi ndoda kutendeuka ini, ingosumudza ruoko rwako ndikokunamatira. Life yako imba yatochinja from now. Hauna cherudzi chichakutevera, hauna chehama chichakubata, hauna chichakudyira mari, hauna chichakonzera urombe. Ndinofara nemaoko akawanda ndiri kuona akasumuka. Nyasosumudzai maoko enyu. Mwari ngaakudzwe. Thank you Jesus. Uri kuda kutendeuka, kuda kugamuchira Jesu, Mwari ngaakudzwe. Imi ndiri magona imi. Izvozvi denga rese rasumuka kuti Satani wairasa. Pane hama dzako dzaimeka newe, vari kumusha izvozvi, vari kutokuona pagirazi kuti maiwe waenda. Hauchararamiswa nemweya yakaipa. Toda kuti ungosumuka uri pauri ipapo, ndichinamata newe. Ingosumuka netsoka dzako, ndichinamata newe. Wagona. Ngativaomberere hama dzedu idzi, ngatidziomberere. Tarisaiwo muone kuwanda kwavakaita. Vari kuti taneta newe Satani, takuda zvokunamata. Maashas handiti muripo, chitibatsira. Ndokumbira imi hama dzangu, nokuda kwenguva yedu yanhasi handichakuisai maoko pamusoro. Ndangoda kuti muye kuno kumberi bedzi ndingonamata nemi. Mobva machitorwa mazita enyu, kuti kana maita dambudziko hamuchachema mega muri kumba kwenyu. Takutoda kuti ukaita dambudziko, ukarwarirwa kana kufirwa, titoziva musi wazvaitika, nekuti taamhuri imwe chete. Saka famba uye kuno, ngatiomberei maoko hama dzedu dzichiuya. Dzahama dzedu idzodzidzi, dzahama dzedu idzodzidzi. Thank you Jesus. Ngatirambe tichiomberera maoko vari kuuya. Ezvi ndichitaura kudaiwo, kuna atosara ari kunyatsonzwa kuti ndini ndanga ndaparidzwa. Mwana waamai, ndinokushuvira nerudo rwaMwari kuti mweya yerudzi iregedze kukudzivisa chinhu ichi. Hama dzako dzakatageta iwe. Kune mweya yetsvina, kune zvidhoma zvakatorwa nehama dzako, zvichachengetwa nokuda kwako iwe. Vari kunyika vari kuita zvemidzimu, vari kuita vari serious. Iwe mishonga hauigone, kunamata kwacho haudi, hauna kana chaunombovimba nacho. Pauri pamhene pekuti kana zvikauya tinokunzwira. Nyika ino yaipa, haisisiri yokurarama usina chaunotemba.
izvozvi kana ukatora danho rekuti ndakuenda kumba, ichokwadi makuenda kumba makawanda asi mhuri dzenyu dzakasiyana. Akarondwa ndiwe, kuzanai mobatana maoko mohagana moenda, asi zvekwasoko azuye kwachikona mombe tuchatevera iwe. Kurumbidza kutiza neupenyu hwako uye nawo kuna Jesu. Uti Mwari mandibatsira maona ini. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ndakukumbira imi mama dzangu kuti musimudze maoko enyu.